Kapfupi has announced at the end of his marriage kuna mainga musore mekunge vanzi vaseve supporto. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Imikani vazhinji vari kushamisika kuti ko vanhu zvavanga vatochembedzana. Recently nga akaisa picture yake achiti hoyu mwana Junior azvarwa, instead of them celebrating the fact that their grandmother and grandfather are milestone hombe yakadaro, vanhu vanonzi vanosiyana. Asi manetizens ari kuti vakati sapatina yangu haingadyiwa nebhega. Nyambo dzakapera dzakapfupi vakawana umwe ane nyambo nyuwani. So amainga maybe vanga vatonetawo zvavo nekuramba vachingorwana kapfupi who struggles nedoro. Recently akapuwa mota yechi2 mushure mekunge yekutanga yaakapiwa na Wikner yakarovera ikaita write off. Akadzoka zvakare paTV akakumbira seWikner wakati vedu ndatendeuka handichapami kunwa doro zvokusvika pakuraradza nekubondera mota. Ndokumbirawo mundipewo imwe mota nekuti kombi haichaenderani neni ndakambofamba ndiri makwaya. seWikner wakamupa imwe mota ndobva vamupa mari yeinsurance yekukava the year. Manetizens akawanda vakarwadzwa zvikuru nekukumbira begging yakaitwa nakapfupi. Iye akati aiwa ukanyara hazvibudi, saka iye akazvikumbirira. Yes, akapuwa mota asi kumudzimai wake zvinenge zvisina kubuda zvakanaka. Musikana ari gifted endowed nebeauty in all levels pakangowana akamutsotsawo. Manetizens ari kuti ivo seWikner vanofanira kupindira pamhuri yakapfupi nekuti vanhu ava they've been together since Madai's Street Theatre up to this day. Vatova nemuzukuru vari vese vakapindira sezvavakaita kumhuri yekwaDhuterere. Zvinhu zvinogona kuendeka. Iko zvino akapuwa mari anogona kubata mudzimai wake zvakanaka. KwaDhuterere uko kune mufaro, vanhu they've worked on a new album. Marriage yanga yatova on the rocks. When he was contacted by Zim Celebs kuti ape comment ati iye ndichakupai information yakaperera musure mabvunza ivo mainga kuti vakaitei. Vati ivo vane evidence related to my problems. Vati zvakare I have full proof ndine V11 and I'm prepared to present this case in court. He also mentioned that the boyfriend involved has threatened him legally. Yes, I know that I do not have money. Handina mari. Vakatora vacho. Vatori vanhu vane zvikwanisiro. He concluded by urging the public to hear both sides of the story. Kana ndiri wrong, bo vabvunzei tinzwe zvedu kuti vari kuti kudii. So ndo mashoko akapfupi ari kuti vakamutora vacho imbinga dzepataundi. Uye vatoti kana muchida kuti tinde kukote tinondopedzerana. Maingaka vadecide kuti iyi life yekutsanzira muEpworth bodo vaneta nayo vakuda soft life. Ndiani asingaidi? Zvakauma. Hatisi kuti chii kana kuti chii, but tiri kungoti gadzirisanayi. Thank you guys so much for watching.